po rikiti vu. Chipiri chinotapira kuti tapi 21 October 2025 nasi makabatira iko Zimbabwe misoro yenhau. Icho kwadi muri yeZimbabwe dzandaka pakati pazuva ranhasi ndine nyaya yandakambotaura muri yeZimbabwe yemurume ari kunzi ari kupfeka hembe dzevakadzi achitofamba kutenderera yazokwira mutarira nyaya iyeyi akatozowoni kwasvika pamba manheru vanhu vabuda pamba vari kubuda panze vari kuona kuti pane munhu aripo akatopfeka hembe dzemukadzi akomana batai munhu kudzingira akazonopotera mumba masabhuku abvisa hembe dzedza apinda ari naked asina kupfeka ari maniseche mumba masabhuku ndo makamboona munhu anonovanda mvura mutsime dzanga dziri nguva iko manheru ayo zviya makati murume uyu chiri kupaka kuti apfeke hembe dzechidzimai ndo zvatiri kuuya nazvo mukoma KB ndo zvatiri kuuya nazvo nokuti pana kuchema naye manonoka right tobva tabva ipapo muri yeZimbabwe ndoda kumboteera matsimba ndakataura nyaya yekwamurewa yemukadzi wekubva kwamurewa aenda kumutambo wekereke wefamily wanga uri kuhurumwe anditika asvika ikoko ndovharwa dzori pamuviri achibva pona zai nyaya yezai yakwidza mutarara haichisenda kumira zvakanaka munzvimbo munogara munhu uyo vamwe vari kutoshevedzera veukama kuti muri kunyeba kana nhumbu yacho panga pasina achiti kana muchiti panga pasina nhumbu aya asi makadzira yakutoenda kwamambo. Saka vanhu vemunharaunda vari kuti mudzimai angasinozvitakura pane vari kuona nhumbu pane vari kunyanya veukama vari kuti panga pasina nhumbu. 0713938538 gara wajoina National FM WhatsApp channel pane magulanzi pane zviri kunywa nhasi zviripo National FM ine chinhu ndwayo ka hainonika kugovera kukanda pane nyaya yepamurombedzi ndiri kukumbira kusumuka pachigaro taura ndakaita sokumira zvichaitika ndiri yasimudza mbada tirove pakadzikadzika iwe ndiri yaiwe mbada tirove pakadzikadzika ndiri yamaika ndirove pakadzikadzika ndiri yaiwe mbada tirove pakadzikadzika ndiri yamaika tirove iwewe ndiri yaiwe mbada tirove pakadzikadzika simudza mbada pakadzikadzika simudza mbada reporting to the angel. Reporting to the angel. National FM. Unopinda kubudikidza kane link. Panobata panani kono kupa linki. Munoziva kakuti ife rikudziwa remukaka chinenge chakabatwa kuti dzve. Pakatagani papa kunaka. Ivi kukateveraniko niko nyamuswene ukati kudiko Leviticus ukapedzesera Mother Mary tapio Almighty divine for the beginning bro afana driver jomanja wakati weba kemelekian simpinity horrible then you also want it before walk out simpinity Almighty generosity accuracy rikiti vu mati ndike kupi murombedzi nditenderewa muri yeZimbabwe munzvimbo kwa murombedzi tapinda imomo hanzi chiko chaiti chema vanhu mukoma kebhina chazichoita sei nokuda komwe murume ari kurarama ari mukati menzvimbo iyi ari mwana wasabhuku achita sekunonzi anorarama neurweme okuita sekunonzi anorasika njere murume uye apedza zvipfuwo kuzvibata kuzviita madzimai bati vanhu vari kuchema nekushevedzera vachiti izvo hazvitauriki nekuti pane chimwe chinhu chinotyisa nekuda kuti tatiimba imba yekwani vatungamiri kala venharaunda mwana wasabhuku baba isabhuku kana muchiti ari kubata ari kumbunyikidza zvipfuwo abata zvakawanda sei right imbwa mbudzi manje matoki baba isabhuku kuita madzimai hey imurombedzi ya muchida kunzwa nekuona zvakawanda manyai pachannel ingotumira wedhiro kuti linki pamawhatsapp numbers anoti 0713 938 538 0713 938
8538 kana 0712 393 852 0712 393 852. Baba Isabel vachada kukubata imapedza chirongwa kuti vakusvitse inyaya dzamunozotsudzura munobatika sei. Icho kwadi muri Zimbabwe vani vachida kundibata munondibata pa namba yangu. Namba yandinori kureketa ndiri pano Zimbabwe. Hainyadzisi uyezve haivhunduse. I namba inoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Pa namba iyi musafuna private number. Kana kuri kuti nyaya dzatiri kutaura dzagumira pa road mari yako yapera kana kuti network yatiza andikwanisi kufonera back chikonzero panenge pasina namba. Uyezve kana mafuka kundifonera ifoni yebasa musati ndeipi zvakambomira sei mukangobvunza kuti ndibhosho pfapfaidza tsudzura chikonzero nguwa nefoni yakamirigwa nevakawanda. Uyezve kana muchiziva kuti mune zvamuri kuda pandiri zvamunofungidza ndokononge ichizviziva tora ballpoint nebepa pauchikofona uchibvunza musazotsvaga ballpoint nebepa tiri pafoni yakamirirwa nevamwe tobva tapfapfaidza chibvunziro zvacho chinenge chida kungomhanya nokuenda. Ichokwadi 10:15 ndo pafika nthawe pari manje. Baba Isabel vari kudzoka vachinyudza gejo regai kati mbondi nthawe zadiyana chipinga chodhadhama tsudzurai tienzwe. Icho kwadi muri Zimbabwe nderimo ndiri mukati bekufamba mukati bekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino ndine nyaya ndikambotaura kumashure muri Zimbabwe nderimo ndiri mukati bekufamba mukati bekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino ndine nyaya ndikambotaura kumashure muri Zimbabwe yakaitika mukati bejimbe ndinoshivedzera kuti wedza rega ndibone vanichidizvo paka wedza chakamira sei. Wedza kunonzi kufeose sabhuku nzanza chifi kuwandikira muvillage 2. Mune murume anogara ari 1 asi kugara kwake kuti ari 1 vakadzi vake vakaenda mushure mekunge vanhu vaisaziva kuti chii chavari kuona chii chaimboitika pamurume uyu Chii chavari kutiza. Murume uyu ane nzvimbo iri pachuru yakazoonekwa kuti murume uyu ari kutora hembe. Nzvimbo iyi ndingangoti nedzimwe nzira vakadzi vakawanda vaishaya zvipfeko zvavo kuti zvaenda kupi. Right. Vakazodarika nechimwe churu chiri pedyo nepamba pake vachibvaona kuti iyi hembe yanhengi iyi ndokubva abvunzwa aiswa mukona kusvika ataura kuti chokwadi ndindinoshandisa zvinhu izvi. Paitori nemazamo vakaona mhuri yeZimbabwe hembe dziyadziyadza dzitori nevaridzi dzatikaisa pachannel nemazamo aya kana huri usiku anotopfeka gogo wapfeka dress wabvaisa mazamo ekuisira aya wotanga kutomodhera achirova kamaiko magundi kechikadzi. Zvadaro mhuri yeZimbabwe rimwe ramazuva akatosangana nomwe murume anga nehembe dziri mubhegi akatopfeka hembe iyi akaipfinyira mukati but hembe iyi ine mabhandi haana kuziva kuti paapfinyira mabhandi asara panze dhuma nemurume achibvaona mabhandi ati iwe hembe ndine mukadzi wangu ishi. Zvadaro vabereki vachibvaotema kuti vanhu vese vakashayiwa hembe munzvimbo havana kugarisika kana vari vanasikana varoorwe havaende kumabasa kungori kutambura nekutambudzika. Zvadaro pakaonekwa zvinhu izvi vachibva vaenda kwaSabhuku ane mwana mukomana waanogara naye. Mwana mukomana uyu baba vakaendeswa kudare kwamambo. Baba vakasvika vachibvuma vachiti ndokumbira kuti mundinamatire chikonzero pandinoita zvinhu izvi handizivi chii chinoitika patiri. Mwana akataura kwamambo kuti baba makandidzinga kumba rini mushure mekubvunza kuti nhai baba munozviitirei kupfeka zvinhu zvechikati plazi hembe dzeche dzisiri dzei. Baba ava murume uyu akatizwa nemadzimai mangani. Sofa a3 madzimai atatu akaenda. Okay. Inzwai kuti wokupedzisira akaita sei. Wokupedzisira mukadzi uyu akarara nemurume mumba wake vari mumba mavo kudaro mukadzi akamuka usiku ndokuchoka ndokupeka ndokutarisa panorara mudhara wanenge baba Isabel hapo ndo rakavharwa. Ndobva atizivi kuma muna waenda kupona unoekuma 1 usiku 1 hour 2 hours mukadzi ndobvavhura dho kuda kutarisa panze ndofonera vanhu here ndoshevedzera vanhu here wanika ari kuona murume akuuya but munhu waari kuona ari kuuya munhu wechikadzi ari kutora akastepika chikadzi ari kudzoka mumba mukadzi achivasikrima avhunduka because haana kunzwisisa kuti murume wangu but wai akapfeka hembe dzechikadzi wai hembe dzichasvira kupi. Yes. Vanhu ndo pakazotiza mukadzi uyu achibharwa pasi. Mwana akati padare baba munozviziva here kuti baba ndakambokuudzai kuti muchapara mhosva nenyaya yamuri kuita iyi. Vaiswa padare paSabhuku ndobva yatorwa akabvumba. Izvezvi inzwai Zimbabwe ndo patakambopedzesera ndokusaka ndichiti nyaya idzi endai kuFels kwaSabhuku Nzanza chipi chiwandikira village 2 Sabhuku Nzanza vanoda nyaya ipinda ipapo. Izvezvi Zimbabwe
akazowanikwa asvika pamba pevamwe vari kuchema nemurume uyu. Manheru vanhu vabvura dhoo kuona kune munhu anoita senge ari kunyenyera mbavha kana kuti munhu aninge musikana wake. Kundieni munhu vakomana tenu wanika munhu akapfeka dress vanhu vakati hatingasiwe nemukadzika havasi kuziva kuti hembe dziri kunze but injini iri mukati yechirume. Tabanga achimhanya kudaro hembe dzechirume anenge abvisa ofamba nedzechikadzi. So achidzingirirwa ari kuzama kuda kuvhara nyaya iyeye hembe dzechikadzi. Muri kuti murume uyu akasvika akapfeka hembe dzechidzimai anga akapfekei paakazodzingirirwa? Anga nedrezi mazamo ake netaiti zvese mukati full combat right. Anga katokwana ndokudzingirirwa. Saka mukudzingirirwa manje anga ane gap but vanhu vaimuona kuti uyo akatanga dress uyo bra ari kuchosa ari kubvanya arikuda kuzama kuti paanobatwa akavhiri nyaya iyeyi yekunzi anenge ane hembe dzechikadzi. Ndobva aona kuti gepu riri kuvharwa. Ndo yatakambotaura inonzi chadzunda iya. Yes. Yokuti zvinenge zvakaoma. Mukoma KB ndobva atosvika bvisa taiti yachona. Ndobva akanda uko. Aona vanhu vasi kumira havana ine zvavari kurasa. Saka apa abvisa zvese zvanga akapfeka. Mariseche. Apa angomhanya. Uri kuona video KB. Kumashure kune vanhu. Apo paja vakomana. Chimiro chemurume uyu chakamira sei? KB ndiye batai paya tichimbotengesa pamwe chete kane kunzwa nawo manga muchitaura murume uyo ari kuita kamusambo kekupfeka kahembe dzechidzimai ari kuenda achinoba kusvikira atotizwa nemadzimai ake matatu. Mwemusi achibva svika pane mwemusha manheru achibva dzinganiswa akatanga kubvisa kambasha zenze hembe zese kusara ari mariseche. Chii chakazoitika manje adzingirirwa kudaro akabva amhanya atorana pana patoipa nekuti nyaya yakambotongwa ikasvika kwa Sabhuku ndikaita masori but still nchirikuramba chipinda mudzimba dzevanhu mandiri kupomerwa ndichimhanya ndokubva azonopomera anopinda mumba maSabhuku usiku akasvika chikorova dhoo paka mukati rikiti bvu unoziva zvinoitika vanhu vakarara chibva kuhope chii wanike Sabhuku muti buda panze hauna kupfeka kaiwo ndobva buda panze ndobva uzongogarawo sese muroyi senge munhu anenge asina kusimira. Saka Sabhuku achibva mudenga akati no kuita kwako hakuna kunaka. Saka Sabhuku izvezvi titori netsamba yandiri kuratidzwa naSabhuku yavatonyorera kuti anodiwa kuti aende kudare kwamambo pasina kukundikana chaasati apiwa idate. Saka izvezvi atonzi unofanira kunge wakabata $5 yako yekuenda kudare kwamambo kuti unopinda kudare ikoko. Asi Sabhuku ndichitaura navo vanoti andinzwisisi kuti ndinokwanisa kugara sei nemunhu munzvimbo ari kutambudza vamwe vana vanenge iwo, nekuti nyaya dziri kubva kuvanhu vari kuwana hembe dzavo dzichipfekwa nemunhu oyo. Vamwe vanasikana vakaroorwa vari kudzoka, vamwe vakarara vanorooti vashandiswa nevarume vasingaoni, vari kuenda kumabasa vari kudzorwa nevarume vari kudzorwa vasina mhosva yavaita. Ndo type yevanhu vari kutorwa nhombe naiye, ende iye akakwanisa kudzinga vakadzi vake vakaenda. Nekuda kwaizvozvo mwana wake anga atotiza pamba akutogara pamba pakamhanyiswa ipapo ndo pakamhanyiswa futi pakaenda mwana wake akugara ipapo. Achibvunzwa paakaenda kumatare edzimhosva murume uyu ari kuti asei ari kuba hembe dzechidzimai, ari kuti dai makwanisa kutondibatsirawo pamwe ndinoshandiswa. Ndo shoko rakamutera padare kutanga paya akati dai matondibatsirawo. Akura sei murume uyu? Mwana wake muhombe uyo kuti baba muri kuzviitirei 19 years. Veukama vari kuti kudini? Veukama manje hapana vari kupindira ipapo, vakanyerera vari zii vari kuti kana waparamura mhosva ndiyako wega. Zvakaoma. Ndakachibata chemuti ndichirata Joshua paHatfield ndiroverewo katongai moyo chechete KB. Rega yakatizokutsvagirai 0713938538 brafidza murume uyo. Ndinonzi mai Alisha Chirambadare paRoy Mutsigiri mukuru weArsenal. Ndiri kuona ane chimiro kunge chabhozho.
anenge Sugeta ndinonzi tafatwa pensulo pavaenona inina ndipo ndinakuisika ipapa Sugeta Brafitsa na Bojo tsuzira baba isapeo icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mwandiri mukadime kufamba mukadime kupfapfadzana kutsodzura dziri kuitika matima na wose nyika ino Zimbabwe tinenge takatsibada katsipakata ndakataura nyaya kwa murewa muri ya Zimbabwe yandakareba nichiti zvikude mukadzi akaita 9 manzi aita 9 manzi ari kukati kwemwa murewa ndo kuzoenda kunonzi kuHurungwe mushure mekuti murume wake hatumirwa shoko rokuti mukadzi wemurume ari kudiwa ikoko semhuri pane pungwe yakafana nemunamato wechivanhu kana chikaranga choda kuitwa zvikanzi nemurume haiwa mudzimai wangu angagona kuuya but nhasi asi kukwanisa chikonzero akazvitakura uye zvemadays ake mazuva ake ekupona anenge apatodwa aswedera saka zvikanzi kwete akangokundikana pane zvinogona kuitika ngauye pane vamwe murume achibva batsira mukadzi kumuperekedza kunomusiya ikoko ndokubva varara variko papungwe yakaitwa ikoko kuHurungwe right zvaitika kudaro muri yeZimbabwe inzwai mangwana mwakuseni mukadzi akaratidza kuti ari kuremerwa nekurwadziwa kuti mazuva afamba zvikanzi ini ndakudzokera chikonzero ndasiya vana saka ini ndakusiya mukadzi kuno mari iyi kana pane zvazoitika nekuti mazuva afamba mozondifonera akasara ariko ikoko kwanzi akatanga kuda kuita sekurwadziwa vakutora kudogeza ndopakashedzera kuti bedway chiregai zvese hazvisina kumira mushe kuchibva kwashivedzi kwamaiguru mukadzi achibva atogara vatomira tasanyamukuta mukadzi akutopona shupa ichibva yo Zimbabwe kune vanoziva kunyaya dzemadzimai kana chikira kuda kutopona hanzi pane inonzi shupa inotaka kuuya iyoyo kana chike yauya makutoziva kuti iko zvinozvi kwakutotevera mwana zvamanga makamirira sebudzi ndizvozvo ende mazuva 9 manzi adzakwana Zimbabwe inzwai ndichibvunza nyaya iyi mukadzi nemurume vakatokwanisa kuenda kunoona kuti mudumbu mavo chirimo chii nemushina kuchipatara vane makadzi ekuenda kuskero vakakwanisa kuti ivo kusvikira mwedzi yakwana yekuti aende achienda kuchipatara nekliniki nechipatara chavaienda zviripo pazvinyorwa chinove chiri chinoratidza kuti mudumbu maive nechini mukadzi arwadziwa munhu akanga akamira achida kuenda kunobatsira kuti achigamuchira mwana ndo pakabva pauya zai ndo rakaponwa zai takarisa pachannel zai racho kuti tivhunduke kuti sezvo rauya riri zai ranga rakafutisa dumbo rakasiyana papinero huku ringori muzera umwe chete wekuti kana mukariona riri pasi hapana pamunombofungira kuti rabva pamunhu but ndo rakabuda munhu rabuda kudaro dumbu richibva radzokera kuve munhu ari normal singa agara asina dumbu yes kuti unga abatsirwa zvadaro sabhuku wenzvimbo yekuHurungwe achibva iye ati izvi zvaitika izvi zvinofanira kuti zvizikanwe nemadzimambo munzvimbo muno kuchibva kwafonerwa mambo wekuHurungwe akauronga zuva rekuti vasangane pane imwe nzvimbo iri kuHurungwe mambo vakaita nyaya kana muchinenzwa nemachinda pamwe chete nasabhuku wachona nanatezvara vemurume uyu vari kuHurungwe panove pamba pakabarirwa zai vachibvaudzwa mashoko ekunzi makuna munofanira kuti mubhadhare nokuti mwana wenyu aponera zai kuno vakazofanira kubhadhara vasvika ikoko ndo pandakapiwawo nyaya ndikataka kutaura zvakare nemupurisa wamambo ndikati mupurisa wamambo vanhu vari kuchema kuti ivo vange vakatarisira kuti pa9 manzi pachabuda mwana but pachachisionekwe pabuda zai vari mukati mekuchema kudaro muri kunzi manzi vabhadhare zvikanzi aiwa watange tatumanga achidzidza basa hatibhadharisi munhu akadaro ichokwadi mukwasha akanzi izvo namambo takukuchagira maprofita kana kwedzinganga nokuti chimwedzimwe dzenguva harisi zai nokuti pachivanhu chedu tinoziva kuti munhu anozvara munhu haazvari mazai saka zai zvarabuda rinogona kunge riri bhombo takukuchagira nyanga dzedu ndimambo wekuHurungwe uyu ari kuudza mukwasha nemukadzi abarira zai pamba panati zvara pakatsvagwa mubatsiri murume achibva sheredzera akati inini hongu ndazvinzwa mataura nezvenyanga dzamuri kutsvaga samambo nokuti zvaitika chisionekwe but handina mari yekuapa adaro zvikanzi waraiti chitsvaga iwewe zvimwe zvingakubatsira kuti ukwanise kubuda nokuti mukwasha inyimwa zai achienzekana museti mabhatara aribude muno ndobva aenda kuno muprofita achibva suna kana profita inzwai mashoko akabuda Zimbabwe pachiprofita hatirasiki chikonzero takagara tiinayo takamboita pano zai rikauya pachannel inzwai anosvika achiprofitwa baba iwewe ndaona uri pamba pako ndiani anembwa yakauya ikatura nyama iri pamapfiwa kumba kwako
iwewe ukasvika amai vachona vanembwa iyoyo vakazouya vachiti ndiri kukumbira kubhadhara nokuti imbwa yangu yanyanya kungotora nyama dzenyu pano vakauya nehuku iwewe ukatora huku yachona but wakamboramba wangu kunyange vakakupa kwavakanotora huku yerudzi rwebroiler ndiwo futi wakazorebhadhara vari ivo zvikanzi chokwadi zvikanzi tatanga nyaya vapedza kudaro murume uyu achibva profita zvikanzi vakomana nyaya yamunoda kuchengeta munhu nezai panapai zai harina kumira mushe iri nokuti zati iri mukati maro mune zvinhu zvitatu zvinoti nyoka zoti mheni nechimwe chasina kunzwisisa chakachamira sei saka hamufaniri kusvika mangwana kuseni nenguva dzapfumbamwe makachengeta zai iri panofa munhu murume achibva takura zai neusiku akarara achifamba akandifonera wakomana nedzimanheru achiti ndafa kuhurungwe ndaburuka ndamudhorobha ndapana 4th ndakuenda kumusha ndiri kumhanyira kunobata vehukama ndivazivise pamusoro pechinhu izvo nenguva dzapfumba memangwana dzisati dzakwana ndokubva fonera hama dzikamira kune dzimwe dzakataura dzichiti izvo famba uchitevera hama dzako uchidzudza waibhari 1 kuti mukadzi wangu akazvera zai adaro vachibva vanonoka apa aifamba mumba mavo baba vake vanebarika ende vanonamata imwe chitendero baba vakaramba vakati ndiri kuona zai vehukama mumwe vakaramba kusvikira tura nehamdzibasisi vake vachibva vaenda kurwisi kudaro vakafunga kuisa zai mumvura havana kuzoisa mumvura ndokuenda pasi pemuti uri padhuze nemvura ndobva vacherera zai vachitesa nguva dzepfumbamwe vehukama vakazodzoka kumashure after mazuva 2-3 zvikanzi aiwa paye chazofunga zvakanaka tauyai nemari dziri mufoni idzi tikubatsirewo nokuti mukadzi wako sese zvaakaita zvinhu izvi anofanira kunoongororwa kuchibatana kusukwa chibeko nekutarisa kuti pakabva zai chaimbori chii nesiwo tataura mashoko ekuti izvo aifanira kuongororwa chikonzero kana pachinge padaro chacho chakabuda ichochocho chaifanira kuonekwa nemutemo vanoona nezveutano kuti chii chakambobuda umu ichi but iye ari kutaura achiti shoko ratiri kutya ishoko rekuti izvo manzi mune nyoka nemheni saka zvitoti nditakure zai iri ndiende naro kuchipatara ari kuita sei ari kutya inzwai Zimbabwe pari zvinozvi murume akazongoona pamba pawetsamba vehukama zvikanzi izvo tsamba yakabva kupi yakwesabhuku alright sabhuku achiyedzera kuti kune tsamba yekuti iwewe sabhuku akadana musangano vanhu vachibva vaungana vanhu vaungana sabhuku akanzi ari kurwara akazouya achitaura mashoko akamirira sabhuku uyu ndi sabhuku panext door wokunzi ukapinda sei nechinhu ichi tichitaura nemurume live pano pamhepo anditi akati iye akanondozivisa akafonera nokuzivisa sabhuku kuti ndo zvaitika kumudzimai wangu ndatoya nezai but sabhuku havana kukwanisa kuya kumba kwemurume uyu uchiri kurangarira muzukuru achibva taura ipapo zvikanzi ndiani wandisina kuzivisa kubva kune vehukama vakaramba kundibatsira kusvikira kuna sabhuku vanhu vachibva vaungana vamwe vehukama vakatoungana vachiti uri kunyeba unofanira kutongwa nhumbu yemukadzi wako hatina kuiona mashoko aya mashoko akutaura nemurume uyu zvikanzi nai varume manyepa munotaura ndeapi nhumbu masemusina kuona ndeipi kangani tikaita zvakati nezvakati pano nemamwe madzimai emuno aienda nemukadzi wangu kusikewa nekuchipatara kwacho kwavaienda makadzi sendikamubvunza zvikanzi ndinazo saka izvezvi parambwe nyaya iyi mubatsiri akabva shedzera akati vakomana chinhu chamuri kutama nacho ichi chamuri kunzi ngachifukuniro chionekwe chinhu chakaipa mubatsiri upi manjoyo mubatsiri mwe ari kufonera mwe ari kunzi ari kubatsira ikoko zvinozvo ari kuti chinhu chamuri kutama nacho ichi chakaipa chinhu chakaipa ichi saka izvezvi azosiyirwa futi imwe tsamba iri kunzi iri kudiwa kwamambo ndopa yave iko zvinozvi muchitaura nemurume uyu akazoendere nemudzimai wake kuchipatara pekupesera pakanzi iye nevehukama tine mari dziri mufoni toda kuti tukupe uwane kubatsirikana nokufamba nemudzimai wake akatambira here nokuti pamakapesera kutaura anga achiramba kutambira mari akaramba kutambira achiti nokuda kwemashoko nezvamaitaura nguva yandida kubatsirika makaramba kundibatsira nokuti yange yakaipa ikonzero chigofa tese ndonguva yatida kumhanya muchibva maramba saka akaramba kutambira mari ende akataura ndiro zvandakatengesa kuti ndizowana mari chandisida kuzonzwa ndechekuti paakatengesa mukadzi akazoendera kuchipatara tinokwanisa kutaura naye here murume uyu ndiri kuzama kubva kumufonera bhatireke muzambe foni iri kuita bhatireke isingadayirwa haisi kudayirwa yadayirwa nemwana wake asi yake yange isingadayirwa kana zvanese tichabata kubva kumadzitezvara kusvika kwaari iye so tsamba yabva kuna mambo iri kuti kudini iri kuti anodiwa kudari nokuda kwenyaya yezai iri
muchitaura naye mapepa ekuzvitakura kwemudzimai, skani, sezvo pane pamuviri pakambobva. Saka akatoenda nemudzimai kuskani, akatonzi pane mwana arimo. Icho kwadi handiti mapepa ese aripo akakwana, zvese ndinazvo zvakakwana. Saka anofana kutakura achienda nazvo kwamambo. Asi veukama uri kushedzera kuti mudzimai wako angasina kuzvitakura. Even baba vake akasvika pakutotaura kuti kwanzi handamboiona nhumbu yacho. Asi vamwe vachiti ndichitaura nevamwe vachiti taiona, vamwe vachiti taenda tese kusikera. Pakaipa. Zimbabwe, inzwai munzwe pasvika nyaya iya inobatanidzira Murehwa neHurungwe. 0713-938-538 0713-938-538. Zvikanzi ngavafambe vaende kune vanobatsira kuitira kuti anoita sei abatsirwe. Okay, Dwe Kanyemba, Bozho Natasha, ko mukadzi ainzi anga ane imbwa yakatora nyama ihama yake here kana kuti munhu wemunharaunda. Ndinonzi Munashe Sigireta ndiri kuchitungwiza. Anonzi ihama ipedyo. Ende panguva yaakabva nezai zvakare mangwana chokuseni anonzi akazouya achinzi neumwe munhu zvakare woukama wananga amai vangu uroiwe. Asina zvataura. Asi Sabhuku ndiwo vakaisa zai here. Gogochoro ngavapindire panyaya yepaMurehwa apo. Pakaipa. Bozho, pakaitwa unhubu apo kuhama dzemurume vakajata. Ndinonzi baba Tanya paboka. Pari kufungidzira kuti hama dzemurume uyu ukaMurehwa pane zvawakaita. Asi chete zvinovhunisa mukoma Kebe. Shoko ratungamira ndire kuti kumutemo zvinoenderana nevanorapa vanhu. Zvinenge zvabuda mumudumbu remunhu kazhinji vanenge veida kuzotarisa kuti chiishi. Ndo zvatataura kakuti nokuti saka zai iri zvariri kunzi rine bhombo. Ndo zvaifanaka kuenda handitika murume uyu nemudzimai. Oti pamuviri paya paiuya mudzimai wangu kusikero achitariswa. Pakazoita sei pakabuda zai iri pandakaenda kuHurungwe ndakanzi inofanaka kuraswa nenguva dzepfumbamo 9 o'clock asatapfuura. Saka ndakadzoka naro kubva kuHurungwe ndikauya naro kwaMurehwa. Ndakaenda kunoriisa handitika pakati. Zai iri ripo. Iwo vekuchipatara vezvoutano vaifana kusimuka voenda unoona zai. Kana varichiritora vorisa mukura boxi voya naro kuno kuHarare roenda kunoongororwa. Ndo zvaifanaka kuita murume uyu. Asi kana vaudza kuti ndanzi mune mheni mune nyoka vaibvuma iri kuritora, ndo zvataifanaka kuzonzwa kubva kwavari. Nokuti izvo zvaana kuenda zvane mutauro. Vanhu havachaita sei havachavimbi kuti mudzimai uyu anga akazvitakura. Apo vamwe vachiti vaiona nhumbu, vamwe vari kuti inhema zvoenda nekutaurisana. Endi pachivanhu chedu hazvitarisire kuti munhu aite sei abare zai. Ndosaka ari kushedzwa naSabhuku, ndosaka ari kushedzwa naMambo. Kwete kwaMurehwa chete, even kuHurungwe. Zai richiripo here pakarisa. Reketi wabate mukoma Kebe. Bate murume uyu. Zai richiripo here pakarisa. Kana richiripo ngasimuke nhasi aende kuchipatara anovaudza nemapepa. Odzoka oenda kwaSabhuku, oenda kwaMambo, oti zai pandakarisa iri. Yes. 16 minutes past. Muri yeZimbabwe pane nyaya iri kuitika kwaMurombedzi yevagari vemunzvimbo vari kuchema nekushushikana kuti izvo pane mwana anove ari mwana waSabhuku ari kurwara. Vanoti iwo anooneka senge munhu anorwara nenjere. Asi iwo vanoti iwo kana kuri kuti ari kurwara nenjere akuita sezvo vari kuona zviri kuitika zvokuti anonzi nhasi abata mbudzi kwanenge, nhasi akabata imbwa kusanganisira matoki achizviita madzimai. Patori nerimwe zuva raakatoonekwa atobata vakatomhanya pane umwe munhu mutemo anga ari pedyo, vakasvika vakati zvataitaura zvese uya muone munhu uyoyo. Vari kuti munhu iyeye akaramba kuvabatsira akati no ndebisi pane zvandiri kuita. Ende vanoti ivo mukati menzvimbo iyi matongero zvakare anoitwa nevabereki ava sezvo vari maSabhuku vanhu vakutya.
saka nyaya iri kuti zvipfuwo zvawo zviri kubatwa kusanganisira zvimwe zvinoita usavi nokudyiwa nevanhu. Saka iye akaramba achiita zvinhu zvaari kuita izvi chakanganisira zvipfuwo, ko akazomuka akabata munhu zvakare, apo tichitya tingashandisa nzira ipi sezvo tichitya vabereki ava tingori vanhu vanogara mutsvimbo. Okay, mwanakomana uyu akura sei? Vanoti anogona kuva ma 26-27 years. Ava nenguva yakareba sei achirwara marwariro ari kuitaya? Kwanza atori nenguva achirwara. Saka iwo dambudziko ripa vari kutaura kurwara, why vasingamutori kumuendesa kune vanenge vachinzi vanoita sei vanorwara. Okay, kuti asakwanise kuita zvinhu zvemunzvimbo. Nekuti kwanzi chero kanzi vachitaura kwanzi chero muchitaura nyaya yachona vabereki pavanosvika munhu wese anovhara muromo anonyarara kuti nyararai. Vari kutya nokuti mwana wasabhuku ende pane kumwe kusimba kuripo. Kusimba kwei baba Isabel? Vangoti kune kusimba kunotyisa. Kunze kwekuti vabereki vacho ndisabhuku asi pane kutyisa kunoita vabereki vacho. Kwanzi pane kumwe kutyisa hatizivi kuti aukati vari kugumira vangoti right. Pakubata kwari kuita kazvipfuwo ava nenguva yakareba sei achizviita? Iko zvino zvikutonzi kune zvinhu zvipfuwo zvinodarika 6 zvabata kusanganisira matoki, mbudzi, nembwa. Asi kunyanya imbwa ndidzo dzavanozotamba nadzo. Ari kubata zvipfuwo zvepamba pavo here? Aiwa, vanotokumbira nekuti ndezvevamwe. That's why vachiti vanotya. Wabatirwa chipfuwo chakuti uende zvakare, vari kutotya. Vakamboenda kunoripota kupolisi. Kwanzi tiri kutya, saka takuya neiko kupotera kwatiri kuita. Mupurisa wakakaripotera munhu sekutoti tiri pana pezvo pane zvikutoitika kurika ati ofisa munomuzonyaya iyeyi onai zviri kuitikapo izvo onai uye vakati ofisa vanga vari muuniform. Kwanza vanga vari muform akati kwanza handiri bhisi pane kumwe kwandikubanyeri. Komishina Potemba Nyati vakataura wani kuti mupurisa pese panenge ari pabasa. But ndofunga kana vanga vachimhanya nekutonzi munhu akutouraya munhu, munhu ari kuuraya chipfuwo vakataka kukabhira 0713938538 0713938538. Chibatsikomana uyu ari kufungidzira kuti anorwara. Vari kufungidzira havazivi ndokuda kwezvimwe zvaanoita. Okay, kuti aizvi zvinonzi kuti kunze kwekumbunyikiza zvipfuwo izvi chifuti chano. Aiwa, ndo basa ravari kutama ndo basa ravasiri kugutsikana naro. Chete. Okay. Mamunzwa tanda? Ndamunzwa. Iye abva atireka kwasi chifu wangu. Yes. Ndingadzigo. Apa ari kuti usaende. Toda kungobatsirana baba Isabel. Anditika kusedzwa kwa sabhuku, kusedzwa kwa mambo azvire kuti une mhosva. Munhu wese ane mukana wokuita sei wokutaura kuti muri kunditi ndaita zvakati, mhosva yangu ndeipi, ini ndatoita sei, ndori padambudziko. Anditika yes, saka ngaende anonzwa kuti mambo amushedzera chii. Aiwa kati notenda baba Isabel mune pane nyaya kanzi pane vabatsiri vano advertise panapa vachitika vanobatsira kusanganisira Gogo Choro. Anditi baba Isabel veukama vakakwanisa here kuvabata kutaura navo kuti ndo dambudziko ratasangana naro iri kuitira kuti vabatsirwe Gogo Choro vacho. Anditi nokuti unofanira kuenda kune munhu wotaura dambudziko rako kuitira kuti ubatsire, nokuti mubatsiri asiri anotsvaga vanhu. Yes, icho kwade ari kuzinzwa ndizvozvo. Kana muteereri akateerera pane muteereri atotiko madii kumbobata Gogo Choro pamunogona kubatsirwa panyaya iyi, nokuti kana zai iri richinzika harina kumira zvakanaka pane zvinofanira kuita sei kuitika. Mubatsira anofanira kuita sei kubatsira, nokuti tiri kuchema apa iri nyaya yemimba yakazobuda zai pasina vanhu vakuwara vamwe. Zviri kunzi pane mimba yakatombobva yange nematwins. Andizi izvozvi imimba yabva zvakare yabuda iri zai. Hatisizoti kumberi kwakamira sei. Munhu ameno kuti chiri kukonzera pane message iri panapa iri kuti iyo Kanyemba naBhozho. Okay, nyaya yezai iyi haina kumira mushe, ibhora riri kutambwa nehama dzemurume nasabhuku avo, itsotsi but zvinopera chete. Ndinonzi Akimu Tigere ndiri kumazowe. Maonero evateereri nokuti
murume uyu achitaura musi watamufonera mangwana tichedza kumubata akataura kuti ndakafonera Sabhuku ndikaudza kuti ndodambudziko randasangana naro anditi akamuti huya zvikanzi huya kuno apo iye ndiye ari kuchema ndiye afirwa ndiye ane dambudziko. Dzimwe nguva sevakuru tinofanira kuenda hongu tinenge tiri vakuru kunzvimbo dzatinogara kana kumabasa kwatinotungamira bati kana mushandi wako kana kuti mwana wemunharaunda yako asangana netsaona nedambudziko iwe semukuru zviduku pise ibva kwauri ikoko kumusoro dzika uende pasi unonzwa kuti munhu uyu asangana nedambudziko rekuita sei kana pane kubatsirikana kunofanira kuitwa munofanira kumupa kubatsira nokuti munhu anenge atori paproblem izvozvi pfungwa hadzisi kunombotora mune zvakanaka handizvo munhu akarohwa nemotikari patsaona ndosaka vachimubata vachimugarisa pasi nokuti akaramba akamira anodzokera zvakare chi murodhi anonotsikwa futi oita sei munhu vakuru huyai pasi garai pasi nemunhu mubatsirane naye nokuti ane zvakawanda zvakaita se zvakatakura andisizo baba Isabel tichamubata mangwana totaura naye asi kana vakuru vekwaMurehwa vachitinzwa nyaya yemurume uyu kana vari mambo kana vari Sabhuku madi kumbosimuka kubva kumba kwenyu munoonana nemurume uyu mutaure naye mubatsirane naye nokuti kumuti ngauye zvakare iye ane tsaona yakasangana nayo ane dambudziko rakatarisana nayo hama dzake chaidzo apa itotsvaga mari kuti apisa mukadzi izvozvo kwanodanikwa kunotodiwa futi mari kufamba. Amen. Regai tizonzwa kuti mangwana zvinenge zvakamira sei. Natasha Ziko kukekereza chete. Yes, iseva yakaitwa right 2 hours 53 minutes ku UK vakaita ka survey iyo zvakare ikabuditsa 2 hours 23 minutes pa 8 hours then vakazoita kune dzimwe nyika masurvey akawanda akaitwa akabuditsa 2 hours 53 minutes saka muri kungoona kuti 2 hours dziripo 2 hours 23 minutes survey yakaitwa ku UK kuzoti kune dzimwe nyika kuti masurvey akawanda akaitwa tsvakudzo yakaitwa yakabuditsa 2 hours 53 minutes so pa 8 hours munhu anongoita productive anongoshanda zvine power zvine simba kwe 2 hours 53 minutes isusu pa shift yedu ye 3 aisusu tinoshanda zvedu zvakanaka and 8 hours ushanda 2 hours 53 minutes baba Isabel yeah zvakaoma 0713 938 538 hello pa National FM yezika nyimbo mushe zviri kufamba here ndiri bhuku kuHarare kwakanaka muri kutibata muri kupi ndiani wedu Country Park Mati Country Park tichaona makuereza right tibatsirei tinzwe ya ndikuyazona makundi yaitwa nemuchinda uyo achibvisa hembe achikatanura hembe achikatanura zvikapedza dzeze varume kuti dhupepepe kubata ngatiregei vakomana muri kuti murume uyu akabata here akabata pachada kumbobatsirwa anoziva nyaya dzake musadaro aiwa anoziva nyaya dzake muchinda hapana kumboshandiswa anonyepa anoziva akaita paakabata chabata pazva kushereketwa unopiwa zvimwe zvinhu zvekuti unozokupandukira kebhika muchinda ndamunzira dzidzi unoziva kuti chero ari kuita mahwani bari zvakutonzira dzidzi wakomana kumhanya usiku zvinorwadza apa ngavasatomuregerera muchinda ngavamubatsire kana iye ari kubvuma ndibatsireiwoka zvakutomukundawo ndizvozvo dava ngavamubatsire because basa rainaro ibasa jeri basa rainaro ibasa ingidi pagweru ndinonzi mai Muchuweti pagweru yes pariseko pagweru nhasi 0713 938 538 hello pa National FM chekesa musutu kufamba umhanya baya kwakananga baba Sabhuku ibe makanosa apa ndiri kuona type yebhura racho manje neskin tight apanaka
Amana ase kugara nawo munzvimbo kana mazogara. Toaisa kupiko? Munofunga kuti chii chiri kuitika pamurume uyu? Kwaye mukadzi kuzotiza murume wake akati aziriye wangu andosi. Asi mainosa. Taifunga kuti Isabel vakaenda kunotsvaga madzimai ese matatu emurume uyu. Vanogona akakuwana information yatisiri kuziva. Kozi vamwe pane wani wacho muridzi weBrairo. Kana vakatiteerera izvezvi. Akaimbonotsvaga yo Isabel mudzoke nazvo futi nekuti tichabvarisa gore. Nekuti pairi kutongwa mamambo ndofanira kunge ndirimo. Yes. Ndichakumbira izve. Aiwa kwamambo endai nekuti hakuna kana zvidhoma kuna chinokurova ivo. Ne makatogara pabonde kumba kwamambo. Muchero ndifamba vanotya ka zvidhoma Isabel. Vanotya zvidhoma here. Yego zvidhoma vaenda asukwa aiwa ngavaende tavapa mvumo kuti toda kunyatsonzwa kumapeto kuti mambo vakazoita sei. Chokwadi. Chokwadi ndaseka mozoti nandiri ndega kavanga ndiri bandaseka. Esa muzutu kumanya uko. Uneka video kamanga muchiona. Nani chona video remurima yachima. Ingoti asina sabhuku aitiziramba mani. Panga pakaipa kani. 0793938538 paita munango pantedwe. Hello. Saka vakadya kamwana vakungotanga asina nhumbu yo vakadya. Ndiani? Iwe ukama wacho kusanganisira baba vacho vari kutoziva nekuti mwana anganzi akaenda kupera ndimiwo. Mwana angangoshaikeka munhu achibereka zai vekusikero vaimona akazitakura saka aenda kupi mwana. Ndizvo zvatakataura mainosa kuti dai murume uyu akaenda nemudzimai kuchipatara kwaienda kuskeo unotaura kuti ndo zvakaitika izvi even kuvaratidza pafoni kuti zai iri ndakarisa pakati kana muchida hande munoriona so that vaizoritakura vekuchipatara kana pachaitwa ma-investigations kana pachaitwa ongororo zoongororwa nemishina. Mishini yakanaka kwete zvekwana mambo zvokuti vakuti mamusina mwana anga arimo chipatara kumberi. Saka oita sei murume uyu? Murume uyu vedu toti mubatsira seiko nami vedu zvamuwandira. Ameno toda kunzwa kubva kwamuri. Nekuti apa nyangwe akachienda kuchipatara kwacho zvichabatsira here vanotonga vakutonga zvisiri izvo. But siyava aende noongororwa mukadzi wake kuti murume make makanaka here. Ndizvozvo chaizvo. Anofanira kunoongororwa kana abva kunoongororwa bvaenda kuvabatsiri vasvinu vatsiri vaya vakatengwa vaiseza takambotaura last time kuti mukadzi uya kuda vabatsiri KB vanoziva. Amake nosa mubatsiri wekuhurungwe akataura kuti muzai hamuna kumira zvakanaka. Izvozvo ari kumubatsira zvakare kwamurehwa ari kushedzera kuti ibhomba iri. Ibhomba iri. Vari kutya kuriputisa vari kuona kuti vakawanda anofa naro. Isaida manje mubatsiri anoita kuti bhomba riri muriputike richidzokera kuvaridzi. Kuti kuti munhu akaisa chinhu muzai umu ndiye ngaadzokerwe nacho. Aiwa, regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini amake nosa. Iripo. Tinotenda maita basa. 0713938538 0713938538. Hello. Hello. Mukoma wangu isai volume ya radio pasi. Yes baba murisei. Tiribwire pe muritani imwe. Mushe dzorai volume ya radio yenyu muterere musaterera pa radio mkoma. Muritani. Tiribwino muritani. Uyo muntu uyo ndaenda kumphondora akagadziriwa akada paswaji zairo libomba iro limbulala vantu limwero. Saka anienda kumphondoro kuponi manje. 0713938538 yesani kufona pomwe tithandizane mutuze kuti ndimwe yani mafona muri kuponi. Hello pa National FM. Hello Kebina Bojo. Zidi seko mabwana badarangu. Anjida zidi sezi. Pose edu ndiani wedu ari kupi? Dr. Nefes Mboga. Godobori ndimi kapa. Endai mnotera sai. Iro ibomba zishiwe. Sei muri kuti ibomba? Kana nemi Kebi mawani kaya. Mwana to vazopa santi tambachiri muhomba yazoziya chess. Ende kakusika kamuri kuona kwari kuita vana vaka. Pane zvari kutoziya vese kuda kuti zvakati vakutoziya nenyaya dzezaidzo. Vari kuziziva.
ari kutozviziva icho wachani kutaura. Tobatsira sei murume uyu anyorerwa tsamba nasabhuku izvozvo akudiwa kwa mambo apo mudzimai ari kurwara pfungwa hadzina kugadzikana mudzimai akazvara Zai. Apa ngaende kwa mambo kwacho. Okay. Ngaende kwa mambo kwacho. Nematsamba ekuchipatara. Ende kuchipatara kwacho futi kaifanta kanoongorora sasa taura mainusta zvaizvi. Vakaongororwa zvisho vakapedza zviya manje. Kumberi uko vakutozati zvezvaizvo mahwani zvisho. Mahwani. Aiwa mahwani akwajatori chaicho. Zvakaoma. Ayo ingoti turu Hello pa National FM. Hello KD. Muri seiko? Muri right zviri sei? Aiwa kuno kwakanaka tiri kutaura nani kupi? Muri kutaura nezvepadhitanda kuchiore irrigation kumaumbu. Ndokupi? Kuchiore irrigation kumaumbu kumagunje. Kumagunje. Yeah. Tibatsire itinzwe. Icho dai kuri kunzofisa ava vasibvarawo vaingofanira kungotora munhu vonoendesa mukati. Kana ivo vanhu vacho vari kuchidzidwa vanofanira kungoungana sezvavaisisa zvabuda apa izvi zvanaka izvi. Vachingotora munhu chete vanotemhera mukati. Seyacho Zai icho chandibata icho foni yanga ichiramba keti. Alright mukoma tibatsire itinzwe. Iye ndiri ndini ine kana kwamambo chaiko handaienda. Ozi ndine mhosa iyoyi ndakatotadzirwa kapa. Uye hama idzi ndedzikukonzera kuti munhu aendesewo kwamambo. Saka kana zvakadaro ndiri ndini ndatora kuti handisingiwe ndeiti chapter yacho inoita kuti munhu kana kuti mwana womunhu asununguka Zai. Onzi iwe une mhosa uya kwamambo ndini here ndakaita kuti Zai ndingi. Ndaitotarisirawo mwana kapa. Kushedzwa kwamambo mukoma hazvireveka kuti une mhosva. Kuenda kumapurisa kushedzwa hazvireve kuti une mhosva. Pane pavanenge vachida kutongonzwisisa chete. Yeah, but nekuona kwangu ine tazenyuta mambo uyo kuti zidaro mambo angadai akapindira akapaya pakauya munhu ndagara takanamira pachimuti takanzi ari kunhingirika adaidza hama dzake hama dzikaramba dzese dzikati aiwa mwadzifamba dhoti zingaite here chedi kuti wafirwa tofamba dhoti vanhu ndovanofanira kutouyazi vanhu ndovanofanira kutouya zvekutoti mambo vangadai vakatichaya kana runhare zvairoro kuti nezvaitika kwako uya kuno tinzwisise kwete kuti vamutumire tsamba inerova kusungwa kakiti nowo ndikangokutumbira tsamba apo kuti kedi uri kuda kupolisa haumbovhundukuende taura zvinovhundutsa ndanga taure chokwadi zvinovhundutsa asi kusaenda zvekareka kupolisi kwacho imhosva. But papa waraiti akarega kuenda kwamambo mhosva yake ndei dai varume ngatitaurirane chokwadi. Okay. Chiripo ndechekuti pane mutemo wokuti kana uchinge wadanwa hauna kunzi une mhosva uri kunzi uya tizotaura tionesane ava vakuru venzvimbo uri kuya tizoonesana tizoonesana varuda kutopirwa mafambiro akaita nyaya kusvika payasvika kana achibatsirwa obatsirwa nokuti ava vakuru venzvimbo. Kuaidza hama dzake manjeri dzadziri kumuti ane mhosva ane chii nokuti chwa takaiteerera kubva ichitanga ini ndokwanguka ukaroyu takaiteerera kubva ichitanga nyaya iyi iri kuraidza kuti vanhu varida kuedza kungomutsitsirira chete asi ari kurara pamatambudziko keti ichokwadi ari pamatambudziko murume uyu. Waraiti mhuri yeZimbabwe ine kubatsirawo kwa akuchati usibhakerekawo aiwa mazuva ano zaanani pataundishipa apo ndakapasvika apa aivo vana vanhu vaitika zvekubhedherana KD. Kuita wrestling chai panguzuva reChristmas taitenda takawokera takapfeka bhutu takuzomhanya kana zviriko chamaribati zviro zvinochinja zvinezvi kana imbwa dzepanext hadzicharovana mazuva ano saka hapaisina izvozvo. Kwanga kuri kuratidzana masimba here uku? Kuratidzana masimba kuti munhu wokubhukure kwakati airova munhu wokwakati waione shasha yainzi champion tembera yaivharira hurumbe yese saka zvakazomiswa sei? akazorwa namukoma wangu mumwe ainzi Clemenzi Tanda akazobata chimuti chemaomba saka chimuti chiri kwatanda chiri kwatanda ingoske watinotenda mukoma Shepherd Tanda
akange achinza kangarepa vana vake but vana vakazodzoka vachichanzi hatina kunge tarepa nababa takafurwa nasekuru akazotwa sei baba vaya. Okay, mukoma wangu takaeneyera pachimuti tikatsvaga vanoziva mutemo tikasendera mameseji nevamwe vanoziva tikaforwarda mameseji kwaari kuti nyaya iyi vamwe vari kuti munotangira apa moinda apa monyora matsamba aya kana kuenda kujere kune munhu anotenderwa netsamba yaanonyora ichoenda ikoko. So ivo pane zvavakaita havasati vatsuka kwatiri kuti taita izvi tapa stage ishi. Ndaitichi zvazvisiri nyore vemukabata advocate nyari ndindokundima kwavo. Ndizvozvo pane vakatotibatsira kuti vakambosangana nemaproblems iwayo saka vanofanira kutevedzera makati ndozvatakavaudza kuitira kuti vaite saka vasati vadzokera patiri. Uyo murumekadzi uyo hamba yasangana nedemba. Asi munofunga kuti murume uyu ari kudaro? Okay, yeah. Babesapyo vachada kukubatai munobatika sei? Rega ndikuti Vespa Soka Ronald Chigananda pamuchena na Bernard Tsweta chimutu wakabata ndisikakangano shedhera kuti Dominic Mturikwa ari pamukanda botso pamuchena na shedhera kuti Carlos Mnangagwa ari pa Central Stores vakanzira pa chimutu akabata kwanza ndichisiye vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa namba yangu inoti mkoma KB pana anonzi izo anonzi Constable ari paningi panonzi pachikwa pa Glenview apa mabatiro anoita chimuti madhamu yevavo vanenge vakapenga chavatsvaga sarawa vanenge vakachibata chimuti vanenge vachida kunibata muri yeZimbabwe munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 vanonzi Constable Dick Constable Dick wakabata chimuti ndapota Musa Bipa sa Rebecca Foster po Rikiti po